paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo paziso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Saka paziso regondo ndipo paita Aska chakanaka vagari vachitira dzeZimdancehall. Yes no Nhau tichitaura naSkimbo paziso regondo TV. Nhasi nhau zedu chatanga tichichema mumwe wedu muimbi dzeZimdancehall uyu wachakarasikirwa naye aitwa apprentice. Muimbi uyu airova ngoma dzake ari kuAustralia. Chino chakazonzwa shoko rekuti mukomana akazviuraya achitongoti zoro remurugare. Asi ndashambisika paFacebook vanhu vakuda kupusha music yake nekuda kuita kunge munhu wese aitaura naye nekuti afa. Asi ari mupenyu mairwadzwa nekumupushira maworks ake makuda kupushira munhu afa. Ndo upenzi ihwohwo. Zvino ndoti ndiriseni garai mapusha nhau ndichiri kurarama so kwete kuti ndafa mada kuti kunge maitaura neni kana kuti kunge maitamba neni. Ndinoziva kuti nyangwe ini ndikanzi ndazofa unenge makuda kuti naSkimbo anga ari munaripo ndokunyepeka uko. Ini handisi munaripo nekuti dena ndiri munaripo amaimbondisungisa, dena ndiri munaripo amaimboda kundiuraya, dena ndiri munaripo amaimbonesa kuti, dena ndiri munaripo hatingambosvipesa zvitanga. Tichiri panyaya iyi ndazoona meseji kufambiswa naDr. Freeman pachichema mumwe wavo regeni kukuverengera iyi yange yakanyorwa nepatwa isiku. Asi ndakasatadza kuiverenga. Munozoverenga paskrini ndenge ndichikuratidzai. Apprentice, where you do this, take unu life. Mwiwe apaga ini ndazvitadzawo zvipedzerere mega ndokonozopedzera ndazviruma. Asi tongoti Dr. nyorai neshona musade kutaura patya musingagone. Kune tsamba yabva kuna HKD boss Freeman iyi yanga wachibomba Jerry B na Lady Squanda. Apa Dr. vanga vachipinda personally chaiyo nangoti rege ndikuverengerei. Iyi yabva kuna Dr. kwete kuna Skimbo from HKD boss. Tsamba kumafans dzeZimdancehall. Ini handitedaka nemunhu kana beef because ndiri munhuwo. Jerry B anoti HKD president uyu mukanya kutora chokwadi anobva kukaroi kwete kuchinoi. Aienda kuchinoi kunorekota chete. Zvino mukanya ngaende kukaroi kwakaroiwa. Chigaro ndakachigara unhu wekuda kubira zvakashandwa nevamwe. Ndaramba kuita saSquanda kuiswa pamaposta. Squanda anoiswa pamaposta nekuti achirara nemapromota kuti apinde pamabig events. Squanda uimbirane naDharura usiye nyaya yako yekufamba uchidhokta anorara naDharura. Siya daka neni wapera Squanda nebhurongo unongoti chidumbuza enene. Wakabhekwa naDharura Squanda fire utende iwe mbuya makura mumagitari zvimwe chisiyai. Tosaka uchitukwa naexpatriate une unhu hwekukambaira zvese nekukambira. Unorarwa nemapromota kuti upinde pamabig events iwe big beach ambuya mudhanzi kumbozeneni Jembere weda chibaba wakanya hana kumbokupfimba wakutuka mukadzi wake Pondelisa. Jembere de wakarorana naJerry B unoshaisa mabhebhukana achitsvaga mushonga wokuisa nemapromota pamaposta. Dharura wemushasa mahara mutorane namukanya mugara mese musandipisa nemafans angu kurai mbuya apa makabvisa nhumbu yabhosbolo moda kusenetsana neni. Wakukanganiswa brain nemasuweji epamba penyu naicho chidj chako chaunorara nacho chidj Sparks. Uyai HKD tisuvarizwe zvinhu. Aiwa HKD boss vakataura zvakawanda ende vaipinda personally chaiyo. Ndatoona ndakada kutaura zvimwe zvacho apa bude chakanaka. Asi panext episode tokonongozvirunura futi Dr. amenokutira kuita sei tichazonzwa zvizere kubva kwavari tichabata tichiSquanda wacho tonzwa zvizere. Apa ndovapera nhau zedu dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera. Kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo paziso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Usaite hasha tinongosasa chero zvaitika kupasa.